akunosanga nemurume wako wakaramba uya ari mota nemwe mukadzi iwe uri patouchline wakadai boza ungati iwewe hauna chauinacho but unditsvagire mbinga icho inobvunza kuti anoita nezvei anei munhu akangonisa nemurume over a pet issue kuti wadanana nhingi watoti handichatodimba ngatitamburai muchato do not disturb kuti hairinge haina unongoona kutoti foni yemunhu uyu ndane 2 or 3 hours hamufonerwiwo anenge achingodawo murume anongodawo murume inde ndiripo ndichiprovida service achindipawo mari ngati service yego yaunoda mwana mudikiwe akune mashuga mami here ndodzoti handina mashuga mamini avanhu avanzwa ne 50 years vasangani vanhu vangani varume vangani vakadzi vangani zvokuti iwe mwana ne 25 years uda kuendawo ipapo. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Nyaya dzerudo kubva kare nyika ichingosikwa. Tinotoona kuti Adam akapiwa Eve kuti ave mubatsiri wake. Saka kana patinokura paipai tinenge tina baba namai nehanzvadzi nevakoma vedu, asi unotozoona kuti inosvika nguva yaunezenge wakuda shamwari murwendo rwerudo. Rudo runowanikwa sei? Tinoona kuti vamwe dzimongwa kutsvetsva musikana kwaibva kwanetsa munobva atuma gwevedzi kuti ndisvikirewo kakune musikana. Vamwe vakatoona kuti mwana wehanzvadzi yangu yakura haasi kuita musikana, vana tete vana sekuru vaienda kunomutsvetsvera musikana. Iye zvino izvi chimanje chavapawo. Iye zvino chimanje tavawo nacho. Pamafoni chaipo unokwanisa dzimwe wakudana nemunhu wausati wamboona, wokuti unongotanga kuonana pamafoni patinenge tine mafoni edu aya anonzi madating sites. Madating sites aya ndezvechirungu here kana kuti nesuwo tava nazvo munomu? Nhasi uno mustudio tine rombo rakanaka, tina Tete Melu. Tete Melu vane dating site yavo yavainayo. Tete makadini? Tiripo zvedu makadini. Ukangotonzwa nyaya yana tete ukangonzwa panzi tete paita zverudo ipapa, pane vari kuda kurora, pane vari kuda kuchata, pane vari kuda kutsvetsvana. Imi kuti muzonzi Tete Melu tutaura muri munhu wechidiki, zvakatanga sei kwezvozvo? Well, ini ndinoitwa Auntie Melu. Dating platform yangu inonzi Sarako dating platform with Auntie Melu. Dating platform izvika zveplatform zvakazotanga manje, but zvekusanganisa vanhu izvi ndakazvitanga long back ndiri kuhigh school. I think ndiri kumaform 5 form 4 form 5 form 6. Ndandiri munhu wekuti vanhu they believed so much in me zvokuti mukomana aigona kutouya kwandiri oti Melusi, pane kamusikana kandiri kuda kari form 4 kauti kamuapa kari kundiramba, unokwanisa here kutaura nako pamwewo unogona kutaura nako. Then ndotoona paipa ndoenda kune musikana uya, musikana unotoona kutodi aunyatsotonditeera zvandiri kutaura pai otobvuma. Wotoona mukomana kuti toti Melusi zvakaita makasimbisa thank you ndototengerwa kana mazepi nemafriziti inozve kuhigh school. Saka zvakaitika kakawanda. Apa ndachodana nachichichi ndobva ndaenda kuuniversity kuMSU. Ndikuona zvichingodzoka vanhu varunguye kwandiri, Melusi ndikuda musikana chamwari uyu anoenderana neni here? Ndobva ndati apa uyu aenderana newe, uyu mufirst aiwa iwe unoda church girl kana kuti chichi, rega ndikutsvagire anoenderana newe. Obva zoti kana kuti haufa Melu wakazowana, ndoti ndakazomuwana, ndomuti uyo indonotaura naye. Ona untaura naye akaramba odzoka kwandiri, Melu indonotaura nemunhu iyaye, ndonotaura nemusikana aona musikana akutonditeerera futi akutobvuma munhu iyaye. Saka zvakaramba zvichiitika kakawanda. Then saka titori here nemichato yakabuda kubva kuma-high school kune kuchikoro kwese kwamakadzidza uko? Ini ndisofa ndine 5 marriages, 3 vakatoshata they in UK. Wow. Then vamwe 2 vacho vatoni muno vari muno muZimbabwe. Vatozati kuna Auntie Melu vakatondiona vanondirespecta zvekuti vagaragara vangoti andichimboyayo kunongo.
So this other lady wandakapesa kusanganisa anoagara aindichiti imimi antimelimi modi kugadzira platform yenyu imi mozvimirira munyatsoita zvinhu zvenyu zviri pachena because it's something good in you. Ndofana kuti it's okay, I'll do that. Zvichireva kuti apapa vanhu vaitoonana vanhu vaikuzivai saka zvaibva zvaita kuti munge muri limited kuti muri kungoshanda nevanhu vadiki. Dating platform yenyu iri kuita kuti munge munospreada mawings yenyu kuti kunyange nevanga vasingakuzivai vakukuzirai padating site asi mosanganisa vanhu. Yane nguva yakareba zvakadii dating site? Dating site yakukwanisa month, almost a month now, but ndatova nema-success stories akatowanda. Is that so? Yes. Because ndonyanya kudhila nema-singles. Kana mchiti ma-singles muri kurevei? Ma-singles andoreva usually ndotanga from the age of 18 and above kusvika kokupedzisira munhu akunzwa kuti aiwa haachadi zvekudana nevanhu kana kudii. Akuda zviri serious. Imimi hamuitawo zvekutamba muziva kuti vanhu vatambe. Aiwa handiti zvevanhu vanoda kutamba. Muri kuda ma-marriages? Ndoda ma-marriages. Because ma-singles awandisa mukatu munyika, awandisa masingo, vakadzi kunyanya vakawandisa. So vane stress. Vamwe vakuzofa neBP, vamwewo vanenge vakafirwawo at tender age, vari kuma-30, 40s, vanenge vachikudawo mudiwa, but kuti umutsvage wega zvezvisingaite. Saka vanenge vakuzovingawo kwandiri, ndakaunawo paFacebook pakanzi zvakati ndinoda kutsvagirwawo munhu akati, ndanzwa nekugara ndega, ndinonyanya kufungisisa, ndonyanya kufunga murume wangu kana ndiri ndega, nditsvagirei iwo. Then ndokutanga kutsvaga kwandinoita. Nyaya yema-dating sites tikuona kuti haina kutanga nemi. Chii chakaita kuti muti imimi ariko mama-dating sites aripo kare asi inini let me come into the picture? Chakaita kuti ndite let come in the picture ndechekuti ma-dating platforms mazhinji andinoona vanhu vanopostwa pama-social media, paFacebook, pachiona munhu picture yemunhu yapostwa paya onzi munhu ane 49 years ari kutsvaga mukadzi akadai anonzi ningi. Saka munhu anopesa kuonekwa nehamba nechii, vanhu vakazosangana newe kana kunga kuchechi onzi ndiwo baba vari kutsvaga kamukadzi taona vari kutenderera pasocial media. Wakutsvaga mukadzi kana kutsvaga murume zvinonyadzisa. Saka ini zvangu zviri very private and confidential. Andiposte munhu papage pangu kuti uyu ari kuda munhu akati. I don't do that. Because zvinodzikisira chiremerera chemunhu. Samunovasanganisa sei manje vanhu ava? Munhu anouya kwamuri mimi oti ndiri kutsvaga munhu ane makore akadai so, kubva apa kusvika akadai so, kana achiti ndiri kuda mutsvuku kana mutema mwahamadi. Munhu anouya kuinbox kwangu oti ndiri kuda munhu akati ane makore akati zvakati. Ndobva ndati kune munhu, iwewe da kuti undisendere a very clear picture of yourself, wonditetera your age, woisa your location, woisa the number of kids that you have if you have any, then after that woisa your profession. Ipapo woisa profession yako, woisa your expected age range, kuti ndoda munhu akakura from this age to this age, then popesa woisa phone number. Saka ini ndine magroups angu andinawo evanhu vari positive nevanhu vari negative. So zvandinoita manje mune vanhu vari munhu akasendera picture rake pane dhera ndoti nhasi nguva dza9 ndiri kusenda mapictures mugroup. Vanhu vangu ndotoudza malessons kuti handidi munhu anoposta munhu kunoko, handidi munhu anoposta information yemunhu kunze. Saka nekuda kuti vanobhadhara masubscriptions aya munhu anotobatikana zvese nezvemahara zvokuti ndisanganisiro nemunhu vakanetsana kuku vanoposta munhu. Saka munhu akabhadhara 5 ndomuudza kuti zvinhu zvangu zviri private and confidential, kana matadza kuwirirana zvoperera ikoko. Hazisi zvekuti muzopostana motukana mudii, because ndotoita malessons. Munotoita malessons? Ndotovasendera mavidhio mumagroups angu imuno vanhu ivovo, ndovasendera mavidhios angu ndichivadzidzisa kuti so ukaona munhu achidai so anenge ari murume wemunhu, kuona munhu achidai so anenge ari mukadzi wemunhu, kuona munhu achikutrita so rinenge riri tsotsi. Ndinovadzidzisa saka vanotoziva. Nawo panyaya yekuti rinenge riri tsotsi apa tinoverenga kakawanda dzimwe nguva kunze kwenyika kana imo muno macho, kuti kunyanya imwe yandakaverenga yakanga iri yekunze kwenyika, kuti aive musikana akanga ari kuyunivhesiti apa asangana nemunhu wake pafoni ipapo, vachibva vanoti ngatione kuhotel,
but akazoshayikwa akazoonekwa asisina dzimwe nhengo dzemuviri akanga audzwa shamwari yake kuti ndikunosangana nemunhu wangandorese wandakaona padating site ndiye akazotaura kuti aiwa shamwari yangu iyi anga anosangana nhingi asi zvaakuzotsvagwa vakazoona kuti zita rakanga rashandiswa zvakanga zvisiri izvo zvemunhu akanga amutumira. Saka imimi, how safe is your dating site? Munhu anochengetedzeka sei? Okay, well, inini padating platform pangu munhu ndomuudza kuti first thing muchionana munofanira kutorana ma-IDs. ID yemunhu ngakuradza ID yake wocapture ID yemunhu watora munhu wese anenge aine friend yake ane munhu ari padhuze wosenderama yako kuti munhu uyu ndiwandiri kuona hauzoshayiwe kuyo closest friend womba ID. Then ndoudza vanhu kuti pekutanga kuonana pekutanga pechitu pechitiri musaonane munzvimbo dzakavanzika kutanga nekuonana kumaloji kutanga nekuona kwokuti handida kumusanga newe kwakati kada kutoenda newe kana kuzambia out of the country. Tangai kuonana pajekerere mutauni pane vanhu moonanawo 2-3 times 4 times. Uchiona munhu wako uchidzidza munhu usamhanye bhozi munhu anogona kuya kwandiri achinyeba ondinyebera inini but ini kuti ndizoita go deep handizokwanisi. Asi iwe uri kuda munhu unokuwana nguva yekuita go deep nemunhu wako woziva kuti munhu anobvepi ichokwadi here. Kana uchida kunyazozivisisa kakuti kumusha kwangu ndekwakati unofanira kuita effort kana kutsvaga pafacebook vanhu anesemusene hazvimbonyanyi kunetsa unomuwana. Akati handekumusha kwangu unoenda kuma next doors unobvunza kuti nhai munhu ndokumba kwawe here uku kuti uve secure bhozi zvakutyisa zvemachokwadi. Zvino padating site apa pari kuwanikwa vanhu vari genuine chaivo here vari kunyazotsvaga rudo zveshuwa shuwa? Variko vakatowanda sofa. Inini vanhu vangu sofa macouples andatoona ari kwangu izvi vakutosvika kuma 15-18 mwedzi umwe chete ipapa zvokuti vakutopa matestimony. Vanotopa matestimony kugroup. Thank you aunty, tinorodza zviri kuendereka zvakadai. Zvino panozopera gore tinenge tazorasina kudya makeke munyika mune usina masinguru vanhu vanenge vawanana. Mataura nyaya yekuti ndinodzidzisa vanhu kuti kuona munhu achidai so red flag ane mukadzi uyu kwati uyu ane murume ndezvipi zvo zvamungade kutiudzawo? Tikuziva kuti hatizieni kugrupu kwenyu asi for vateereri veDestiny TV kuti I'm not ma-red flags kana munhu achinge ndakusanganisa inde api? Ma-red flag kana vanhu vachinge ndavasanganisa ndeyekuti munhu masikati anenge achifonereka achiita sei munochidanana zvekuti asi kuma past 7 half 7 8 munhu kamufonera mumwe achadairi foni anotanga achiti ndiri pakati ndiri kuchipatara hakusi kubvunzwa foni ndiri pakati anenge achingopa ma-excuses. Ukamufonera kuma 9-10 foni haidairwi 12 haitodairwi zvamuchose. Then munhu yandanga kubatika mangwana kuma past 8-9 abva pamba akubasa. Red flag. Kana kuti muri mese paya foni yake inenge yakaiswa kana pamute do not disturb kuti hairinge haina unongoona kuti foni yemunhu uyu ndane 2 or 3 hours hambofonerwiwo wotoziva kuti red flag. Plus umwe utsotsi munhu anenge aineka kuti lese murume ari married haadi zvekuinda pachena nemunhu anotofarira kuti handi kwakati kwakavanzika handidi zvekufambira uku kune mafriends kune vanhu vekuchechi kune vanhu unonyarei kufamba nemunhu waunoda papublic kana usina zvinhu zvakakupoteredza. Anotogara atoudza munhu kuti zvakati anotogara atopa maconditions haundifoneri ndini ndokufonera sanditsvage ndini ndinokutsvaga. Tokuri kutsvaga seiko munhu wangu? Unotogara atopa maconditions enge varume vacho ndozvavanoita iyo vari married. Saka ndotoudza masingles kuti ukangoona zvakadai kuti munhu yeye ari married atori married and handidi masinguru anoda nevanhu ari married bozoda iwewe yako imba inenge yakaparara. Saka usanoparadze dzimba dzevamwe bozonosiya uko murume kuda unodana nemurume womunhu. Dananai mimi masingles mega tiri kuda michato. Pavanhu vari kuuya padating site yenyu imimi vese vari muno muZimbabwe here kana kuti muri kuwana vamwewo vari kunze kwenyika vari kuti pandinozouya ndinozoonana nemunhu wangu? Vazhinji vari muno muZimbabwe, vashoma zvavo vari kunze asi vazhinji vari muno muZimbabwe. So far vari muno muZimbabwe.
takambonzwa vamwe vanoita zvegroup dating. Imimiwo muri kuzviitawo here izvozvo zvekuti munoti pane vanhu 3 4 5 vasanganiswa padating site yedu hendei out muchionana tichitaura tichikurukura? Ndito neprogram yandinayo musi wa25 July yekuti macouples angu aya ekusarura kudating platform nevamwe vachada kuti vauye kuplatform tikunosangana kuBrita Hills kumandresa vanhu vachifara vachionana bhozi vamwe vanenge nzvimbo dzakasiyana-siyana vasingakwanisi kuona nekuda kwedistance satoti uyai kunomuonane pajekere antimeli wacho akakusanganisai varipo nemuripo ndiripo vachionana vachiti anti ndiye uyu zvemashuwa munhu andaitaura naye bhozi vamwe vanokusendera mapictures asiri avo kana ndokusendera picture akatorwa 2005 oti ndakaritorwa last week ozoona kuti izvo ko munhu wacho zvaari sekuru naimi kana kuti kusvikarika mwana kadiki aindinyepera saka kudating site kwenyu kuti kuonawo here vakomana vechidiki nevasikana vechidiki vari kuti inini ndichiri kuchikoro hangu ndine 18 years asi ndinoda kutsvagira panapa, kana kuti vamuri kunyanyosangana wemimi vanhu vekuti madivorces vanhu vakafirwa? Ini ndiri kunyanyosangana usually madivorces ndo wakawanda. Vechidiki vari kuuya vashoma enge vanouya vacho vazhinji ndikuta challenge yekuti kuri kuuya vana vadiki vane ma23 years woti ndoda munhu ane 40 akune mashuga mami here ndodzoti handina mashuga mamini handitorina ndikuona kuti vana vadiki havasida kushanda vari kuda vanhu vane zvinhu zvavo. Zvichati mimi mukuti kudating platform yenyu hamusoda zvemujolo chete? Handisi kuda zvemujolo, kuvake dzimba kuti mamarriages vanhu vasettle, kuda vanhu vari goal oriented zvekudaro. Saka vana vamukubva mavadzidzisa kuti kudi auya ari kuti ndiri kutsvaga shuga mami 23 ndikuda shuga mami vane 50 years, muri kutora here mukana iwowe kuti munodzidzisa mwana kuti mwanangu hazvinzwaro unofanira kudai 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 kudai, kana kuti hamusati makuvadzidzisa munongovaudza kuti aiwa hazviiti? Ndotoudza kuti hazviiti, vamwe ndotoudza kutoti kwaiwo wada munhu akaenzana mai wako unomudii munhu uone 25 years uri kuti nditsvagire munhu ane 40 50 years unomudii nezera rako, wadi kutsvagwa neage yako. Avanhu vanzwa vane 50 years vasangane vanhu vangani, varume vangani, vakadzi vangani, zvokuti iwe mwana ane 25 years uda kuendawo ipapo wadi watsvaga munhu age yako mudiki kwauri, kwete kuti munhu wasingagoni kana kukontrola. Imimi muri kuvatsanangurira kuti isusu pana vanhu pekuti vanhu vazowanana kwete zvekungodanana. Ivo mareasons avanenge vachipira kuti vari kutsvaga vanhu vahombe ndeyekuti kudii? Anzi handishandi do munhu wekuti anenge achingodawo murume, anongodawo murume ndiripo ndichiprovhaidha service achindipawo mari ngati service yego yaunoda mwana mudiki iwe enda unotsvaga basa. Vakawanda ndodzo anobva atobva ipapo ndikangotaura izvozvo anobva atoshayikwa. Vada provider service. Service yeyo vada kuti providera iwe. Ko vana vasikana havasi kuyo here vadiko futi vari kutsvaga vanhu vahombe? Vasikana vashoma variko but havana kunyanya kuwanda vasikana. Vakawanda ndevada to mabentena. Vakomana vechidiki ava ndatoneta navo. Umwe akazosvika pakundisendera platform yakanzi Sugar Mummies and Daddies zvikanzi muri kuzviramba but zvitoriko kune kwatinotozviwana enda henyu ikoko ini handite izvozvo. Inini kwangu ndoda kuvaka dzimba. Nda kuvaka dzimba bhozi vanhu masingles akawanda umu ari kuda zvinhu zviri serious kuite zveuhit and run. Iye zvinezvi takanzwa kuti kuHigh Court they are actually overwhelmed nevanhu varida kudemburisa muchato. Saka imimi dating site yenyu iri kuuya papi panyaya yekuzoti kusarambe kune madivorces? Ifanike nyaya yekurambana kwevanhuka iri kutondistressa bhozi vakadzi vari kuwandisa. So far vakadzi vakawandisa kuplatform kwangu, varume vashoma. Zvoitika zvokuti varume vacho chikunyanya kurambanisa vanhu inyaya yechihuri. Mukadzi akabata murume wake aine girlfriend akutoda ndichatodi ngatodamisa muchato wacho. Murume wacho toti bhozi ane munhu wake ari kudana naye ipapo handiti. Then uyu abuda umka atovasinguka mukadzi asingu, murume atotora umwe masingu atowanda. Saka inini my advice ndeyekuti vari mudzimba ngavabatisise mamarriages avo. Imba haisi yekungoti
munhu akangonisa nemurume over a pet issue kuti wadanana ningi watoti handichatodimba ngatitamburai muchato. Uri kuramba murume wako kuti unodanane nemurume womunhu futi wadzoka munyika mbozi munyika muna zvirimo wabuda marriage uchiti kunyika uchanozviwana wozonoti ndakaita wrong turn uye wandakaregedza achipinda zvatogara zvakanaka nemurume wangu. Zvinodzidziso yenyu vari mudzimba vanoiwanawo kupi because tiri kuona mungori nedating site kunova kunopindwa nevanhu vanenge vari single chete. Vari mudzimba vanouya vamwe vanouya vachiti tinoona malessons amunopawo paFacebook ndibatsirewo nyaya yangu yakadai ndoita sewo nemurume wangu andishungurudza. Zvichireva kuti imimi tingatokuti ikamatotetwe mamarriages muri kusimbisa mamarriages muri kuda kucreata mamarriages. Bozi ndaona zvakawanda vakadzi vari kufa nemastress mwakusungirira vamwe vari kudisadvantage vana ndo vanozoona nhamo at the end because varume vakadhivorsa nevakadzi vari kubva varamba nevana vacho havachatodzidzisi vana havachatotengeri vana zvakuita zvemendenedzi varume vacho havabhadhari uri kuona. Saka ndichitokurudzira kuti aiwa ivai pamwe chete mune kuchengeta vana. Zvekurambana izvi munoda kurambana muchiti ndotsvaga umwe but anouya uya haazodi vana semadiranta baba vemunhu kuvana vavo. Saka vanhu ngavabatane. Zvakaitika vakafirwawo vakaramba kuna umwe kuti waigarawo nemurume but violence yacho yange yakanyanya wairohwa uchitwa sei unoti zviri nani ndibve ndisati ndafa. Then kana wabuda marriage imomo washinga kuti wabuda single you have to work very hard. Kushanda chaiko ndodzidzisa vanhu kuti musinguru shanda bozi ukasashanda wakunomira kutouchline wakunosanga nemurume wako wakaramba ari mota nemwe mukadzi iwe uri patouchline wakadai vana vasara kumba uri kufirei ndinoda kuchengeta vana. Saka ndinoda kuti vanhu vari mumarriage ngavachengetedze mamarriages avo. Shingirira pane pamunoti izvi carpet issue aka zvimwe zvacho zvinoda kunamata ndodzidzisa vanhu futi kunamatira dzimba kuti imba haisi game rokungodaro rakachipa kuti unzi uri mumba unorwiswa. So you should pray very hard. Even masingo acho anokusanganisa unofanira kutozvinamata kuti panje anti ngavandisanganise nemunhu anoda Mwari anotya kutadza anotaura chokwadi. Kana inopa ndosangana nemunhu ndinovhenekerwa kuti pane mukadzi yakandiita damunhu akadai I think uyu anoita but ukasazvinamatira manje unosangana futi neumwe munhu akafa nemurume wako wakaramba kana nemukadzi wako wakaramba. Pane pamwe here pekuti munhu vanouya vokutumira information iyoyo asi vozoti I'm coming to you in person vanotouya kuti mutokasatara navo one on one motsvagawo munhu atari kuda moti anaye one on one movasanganisa kuti zvese izvozvi izvi muri kungochita pafoni. Ndikuita pafoni then ma11 vari kuuya votiti anti ndokumbira ndoda kutokuonai ndofila kuti ndikakuudzai nyaya yangu in person you can understand me than pafoni. Pafoni handikwanisi kunyazoexpressa asi pafoni but face to face ndokwanisa kuudzai nyaya yangu kuti nditsvagirewo munhu akadai ndanitambudzika ndingosangana nevanhu vanoda mari ndeimwe ishu. Masingu achona vazhinji vachona vari kuti tete nditsvagirewo mbinga ndoda munhu anodhiraivha ndodawo munhu akadai ane high status. Ndomubvunza kuti iwe wacho uri kuda mbinga iwe what do you have on the table boza ungati iwewe hauna chauinacho but nditsvagire mbinga icho inobvunza kuti anoita nezvei anei. Saka ndiri kuudza vanhu ngavashande ukashandawo ukaona zvinhu zvako ukadii chiro ukati andiri kutsvagawo munhu ndokubvunza kuti unoita nezvei. I've got my salon, I've got my shop, I'm doing this. Munhu akauyawo murume anoziva kuti uyu mukadzi uyu akachangamukira haasi munhu kuti akangodai akamira kuti zvese dedi zvese zvapera. Koka ndiri wekumusha hangu ndiri musika wangu tiri kubatwawo here muplatform iyi ndiri kuudza kuti ini hangu ndireka musika kangu kandiri kuita kana kuti ini ndinorima madomasi ndikutotsvagawo kana munhu anoda kuti tinenge tichigara pakaploti kana kuruzevha tichishanda. Vari kuuya here vanhu vakadaro vasati vauya. Aiwa vanhu ivo vari kuuya ivavo vandovaudza kuti ndoda kuti munobvunza bvunzo yakadai mukasangana nemunhu yamakutara mese munobvunzawo zvakati bosi vanhu kumusha wacho vanenge vakati sarei vasati vakuziva zvimwe zvinhu zvako izvi
kuzi mahit and run varume vacho vakangwarisa variko. Saka zvimwe zvacho anenge asina information. Saka paipa ndichizoisa vanhu malessons ekuti ndichidzidzisa vanhu mavhidhiyo kuona zvakadai unodzidza from there. Ukazoona munhu akuuya achiti zvakanobva kuti anti vakambozvitaura uyu munhu uyu bhozi vanhu auto advantage vanhu vekumusha. Vamwe vanoti ini handinoda kutaura naanti, ndiri munhu wechirume, nda kutaura na anti vanenge varorwa nasekuru. Sekuru variko here? Kana kuti imimi mungori imimi muri mega, hamunawo wenyu zvekuti pamwe muda kutosanganiswawo neumwe munhu paplatform yenyu? Ayo ini wangu ndinaye. Wangu ndinaye. Ndosaka muri kusimbisa mamarriage kuti marriage ngaisimbe. Ngaisimbe. Hatisi kuda mamarriage anoputsika. Yenyu yakasimba muri kuisimbisawo nekunamato nekuishandira. Ndinokwira gomo mutemo kubhindura vanototiziva kuti vanokwira makomo. Saka murume wenyu ari kuti kudii nekusanganisa kwamuri kuti vanhu, because kapachaya umwe ari kuti aiwa ndoda kuzokuona in person, iye anozvitora sei? Akatozviziva kuti munhu zvinhu zviri mari. Chipo chitori chipo chiri mari. Zvitori mari. Zvino makasvikirwa sei imi muri maisvitsana maisanganisa vanhu? Yakakusvikira sei? Zvinhu zvacho here. Mungotsonyana imo mungotsonyana mumabasa wasvika kumaofisi vanhu munhu ngokutsonyana wototi blaza vanenge vanoita ipapo. Vamwe dzimwe nguva vanenge vachibvunza kuti munhu ari kumbotaura nezvezvezve inyaya neexperience here. Imi muwanano magara makore akawanda sei? Muwanano ini ndakarorwa 2016 kusvika izvezvi 10 years. Aiwa hanzi kunezwi kuti mabharahoma magaramo. Mumashure mambotaura kuti negative nepositive ndo chii chamutaura nezvacho ichi. Muri kuti here imimi kana pari paHIV status ndine pamwewo pekuti vanhu they have to disclose kuti ininika ndiri HIV positive, ndiri kutotsvagawo munhu kana ndiri kutsvaga munhu anondida sezvandiri asi vadiscloser their status. paHIV ndinoadvisa vanhu kuti munhu kana uri bosi inini munhu achitotanga kuuya ndofunza kuti what's your name and your HIV status, otondudza kuti I'm positive, I'm negative. Wari positive ndotogara ndotonyera kuti pause kumberi kwacho kuita kuti vanhu vangu nditowaziva kuti vanhu vangu vari positive, kuita kuti pakazouya murume ari positive bosi ndesingadi kuti ndechida kuti vafile very comfortable. Bosi pachitouya munhu ndichinosanganisa nemunhu anofunza kuti anti munhu maunzi ari positive here, ndoti ari positive. Vanenge vachiitira kuti vakafanana they will be at par. Vanenge vachiudzana kuti ngatimwe mishonga yedu zvakanaka on time, ngatidye zvinhu zviri healthy, ngatishandise protection yakadai. Bosi izvi zvikwane challenge yekuti munhu ari negative ari positive anomwa mushonga wake zvakanaka akatenga chitest kiti chemufamasi $2 chiya akanotesta chinobuda chiri negative, nobuda riri one line. Saka zvinogona kudhisiva vanhu vakawanda, then mamwe anobuda kafaint pazve zvakuda munhu anoziva. Saka kana usina knowledge hauzvizive unotonoteswa mese zvinobuda zviri negative wototi ndazviwanira munhu wangu ari negative ofu chimwe munhu anenge ari after something. So ndo advise vanhu kuti endai kunew start center, ikoko ndokunobuda maresults chaiwo kana maakutotara zvemuchato kana makuda plus musamhanye kumhanya kusangana pabonde. Kangona munhu andototi nhasi tokuona akutoti handiri red flag anyanya kumhanya adi, muri kumhanyirepi? Inge makamboita one single for 10 years tinosvika saka nhasi maonana makutoenda kuzvambodini. You have to take your time to know your person. Ziva munhu wako in and out. Musati maengager into those things. Vamwe vanhu vazhinji vari skeptical about this kuti sure ungatoonekwa nemunhu wepafoni wotonzi sure vanhu ingatobuda. Imi chii chamuda kutaura pamusoro pevanhu vekuti vanowanana pamafoni? Zviri kuitika ezveshuwa kuti michato inomira? Michato inomira zvanoita zvekuti magroups angu aya zvandinoita ndine pekuti ndoti bhadhara $5 ndokuisa magroups angu ekuti iwo ndataura kuti ari private and confidential. Kumagroups angu iwawo ndine privacy group ndere vanhu vekuti havadi kuisa mugroup.
vanoda kutritwa vari kwavo vega. Ivavo ndovati munobhadhira $10 bhozi ndechitsvaga vanhuko ndichikuunzira kuinbox uchiselekta wega kuinbox. Unongangonzwa ndida munhu akatakati wosarudza wega uri kuinbox hapana ari kuona. Then kugroup ndekwekuti ndinotaura kuti nhasi na9 ndikusenda mapictures. So na9 vanhu vese vanenge vakatosunura vakabata mafoni anenge aine information yataura yaya kuti age chichi. Saka pane paine phone number. Pakaita munhu aunenge ada munhu anoklika panhamba yemunhu ada yaya otaura naye kuinbox oti tiri tese mugroup raanti anenge abhadhira $5 yeye momo. But ndakaona kuti ndakada kuti is for free ka munova nekunyeberana munova nekutukana mugroup mangu ini ndinotaura ndichipa vanhu malesson ndichidi vanhu vozouya kuinbox thank you anti matidzidzisa tatakarasika so. Imi ndimi munotaura muchidzidza. Haukomenti ini ndinotaura momo ndosenda mapictures. Munhu akati tete pane uyu ndiudze info yake akambokudzei kuti about himself ndobva ndataura kuti uyu so. Pane here vekuti vakanga vari mugroup zvavo zvaita ngatiti zvangu zvaita ndinobva ndatobuda mugroup here. Ndabuda mugroup ndichifunga kuti zvangu zvaita zvobva zvanobhenda ndinenda kudzoka futi kuti tete ndadzoka zvakanobhenda zvakaramba. Ndoda kuzonzwisa kuti chii chakaramba because usually ndotofona mafone calls ndotofonera munhu kuti kweiwewe wakati kune mwana usangane mwana mutauni nauyu akatora off kubasa iwe waswera wakanyarara wakadzima foni yako wazviitirei uye woti foni yangu yakazodai anotondiudza munhu. Pane vamakambobhana here kugroup kwenyu kuti manyasoti aiwa uyu zvaaita izvi kugroup kwangu handikudi? Sofa handina sofa amino zvazvitongori muplatform mangu mune vanhu vanoteerera. Handidi kunyeperai muplatform mangu mune vanhu vanoteerera zvekutodaro zvokuti ndikatovinga kuinbox anototaura kuti anti musikana uyu akatondida iso but muudzei kuti ngangogadzirisa apa but otherwise all is well. Asi tinongoziva kunonzi hapana dziva risina chura. Ndizvozvo. Pangawanikwe 1 or 2 vanenge vachida kukanganisa kuri kuti vazowanikwa munotobhana here? Pane one akatomboita challenge neni zvakaita akanditi ndakusendera $5 ndobva ndati handisi kuiona haisi kuapia pafoni pangu messages handisi kuiona maybe yakahenyeka. Munhu yandobva atanga kutomupopotera muri scammer muri chii. Ndikati aiwa handina maybe chauya chichi ndobva ndisendera screenshot yake ine $5 yake yairatidza kuti yakaitwa nezuro. Ndobva ndati ingawani nguva idzi kutaura zvanezuro iwe kuti waita izvezvi zvanze mutoona kuti makutira umbavha paya munhu akutondituka zvakanyanya zviri deep. Ndobva ndati it's okay ndobva ndambloka kuWhatsApp ndobva ndaenda kuEconet ndikati pane munhu ari kuti andisira mari but ini handamboona message zvikanzi nhamba dzashandisa idzi hadzisi dzedu idzi plus education seibusa because message yedu inoya ine correct time sei yake iri wrong time. Ndikati handizivi zvikanzi imbodzokerai kana ari serious pane zvichaitika. Ndobva ndazofonerwa neumwe munhu futi kuEconet zvikanzi ndobva tanga ndudza matransactions andakamboita ndikati it's okay zvikanzi toita ire reversal ndikati it's okay itai. Munhu iye adzorwa mari akaramba achindituka ndobva aenda kuplatform kuFacebook ndobva anotanga kunoposta futi achindituka zvekubuku. Saka these are some of the challenges dzamunosangana nazvo kuti umva utoti munhu sei abva adai. Vanhu vanosiyana munhu anokwanisa kukuudzai here pane here vari kubuda pachena kuti munoziva kuti ininika ndakuda kuroora nenyaya yekuti nditori ne5 years ndiri mujeri ndabuda iye zvino izvi ndakutsvaga munhu wekusetla naye mati masangana nazvo here? Handisati ivavo handisati ndasangana navo handisati. Kuri kuti mimi pavanhu venyu vamaziva mozoziva kuti uyu is kuti criminal kana kuti mutoverenga papaper news motosangana nezita rake kuti arotonzi akatosungwa because of armed robbery nechichichichi munozvifambisa sei izvozvo? Ndikatongosanganikisa kada ndinotsvaga nhamba dzemunhu yakugroup platform kwangu kuti haamo here kana atorimo ndotogara ndotoaleta vanhu vanoziva kuti vari linked kune munhu iyeye
boza ndichikumukita navo kuti atiti tapakati nhasi ndikunoona munhu wavo sandikangonzwawo kana kungoona kuti pafacebook pane umwe anoposta kuti kune murume akadai ari kuita basa rekutsotsa vanhu ndikangomuona ndinotesa nhamba dze hadzimwe here kuplatform kwangu kana atorimo ndotobloka but izvo zvandisanambosangana hangu nazvo. Taakupendera chirongwa zvichida mungabva matsanangurira vateereri kuti mimi maplatforms enyu anonzi kudii, munowanikwa papi zvichida kunyange nefone number. Okay, inini platform rangu ripo pafacebook rakanzi Sarura Wako Dating Platform with Auntie Melu. Then pane WhatsApp number inoti 0789 225 488. 0789 225 488. That's my WhatsApp number. Usually inenge itoripo pamavideos angu ndotoisa. Then kozoti number inoti vanhu vanosenda $5. It's 0772 97182. Inobudisa kuti Melus Nyamutumbu. Munhu achinge akusendera anobva akuudza imo muedha mugroup. Anosendera proof of payment. Kuti ndasenda ishi kuWhatsApp number yandataura iya. Kusenda kwavanenge vachiita uku vanenge vachibhadhara zvemwedzi, zvetumanzere, zvegorere. So far ndansandava paperiod zvangu ndechingoti kana munhu usually boss wangu anoti kana ndawana munhu wangu tibudise mugroup. Boss akaramba ari anozoonekwa nevamwe. Saka anenge awana munhu wake wanezoti ndamuwana vanobva vabuda. Vanotozoti anti takubuda isu tatova right. Saka $5 ndiye kusvika wawana wako. Kusvika wawana wako. Nhasi pakauya vamwe ukaona zvisi kufamba zvakanaka even akazoya after 2 months kusvika wawana wako. Kwatezve zvimuchiri patrade boss matezve zveane mwedzi iripo. $5 ndeyekuti munhu afeel sense of belonging. Zvase nezvemahara. Zvemahara munhu anongokuita munhu rafu. Kana kuti so ukabhadha $5 you feel sense of belonging. I belong to this group. I will get something out of it. And vachanitsvagira wangu. Ndichawana wangu munomu. Zvinokuita kuti ufile kuti this thing is mine. Than kuti munhu angouya kutoti ndiisewo zvemugroup menyu imomo wozanganisa vanhu vakaita masubscription nevasina. Asina vanenge vachingotaura kwavasina kuswera vachingodi. Mashoko enyu ekupedzisira kusarura wakoko. Mashoko angu ekupedzisira kusarura wako ndeyekuti uyai ndikusanganisei. I'm a good matchmaker. Zvekuti pamberi apa tichiita kuita ma-organizations mahombe ekuti tichiita kuita mafunctions ekuti vanhu tichiendawo out, vanhu vachifara chiita maplayer magames, vachiita vanhu vachipawo matestimonies, michato ichiwandawo, ndichiwitnessawo michato yevanhu vangu. And matestimonies atogara ndinawo kudhara. Saka feel free to contact me on my WhatsApp number, even macalls, but musazondifonerawo zvekuma10. 10-11 nemavideo calls aiwa musanifonera kumavideo calls kumaleta hours but during the day kusvika kumapast 8 aiwa macalls ndinodaira. Sarura wako hapana asina wake. Dzimwe nguva kwatinogara zvinonzi hazvo roro naive matongo, asi dzimwe nguva patinogara tinokwanisa kushaya wedu chaiye. Auntie Melu vari kuuya nedating site yavari kuti ivo vakatombosanganisa vanhu vazhinji vachikura. Iye zvinoizvi padating site apa pari kusanganawo vamwe vari kutopupura kuti iye zvinoizvi vava kuda kutosvika musvitsa. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakangana kuita subscribe.